Magadi Mhere Zimbabwe. Ndini wenyu Lucy K's here pa Saint TV. Nasi tine chirongwa chekurukura nema living legends edu. Vanova ivo vagede. Tiri mukwadzana 5. Musaregedza kusubscribe and to turn on your notification bells so that whenever we upload a video munoriona. Regai munzwe tichikurukura na baba wangu vari pano. Baba makadi yenyu. Tiripo makadi yenyu Mhere Zimbabwe. Aiwa, tinofara kuva nemi pachirongwa chino cheSaint TV. Mhere Zimbabwe ingada kuziva kuti nhasi ndakagara nani nemukuru wandinayo. Nhasi makagara na baba vaMhere vanoitwa ivo Godfrey Mhere. Aiwa, tinotenda. Mhere Zimbabwe ingada kunzwisisa uye kuziva kuti Godfrey Mhere uyu ndiani uyezve akatanga kupi uye akatanga sei? Godfrey Mhere uyu matangira akaita akatanga ari garden boy muMelbourne. Achibva mugarden boy basa rechigarden boy for 2 years. Achimba apinda pa inonziyo drama yainzi Chingombera Arts Council, Chingombera group Arts Council. Chimba taita for a year. Ndabva ipapo ndakatamba navo chimba taenda nyika dzoti Botswana neMalawi. Chibva ikoko chimba ndasiya chimba ndajoina yainzi Mazana movement yanga ina comrade Chings na Teteka Tari na Narozi Changi. Ndakashanda navo for 8 months. Chimba ndasiya ipapo vandanojoina Ngwenya 1993 na September. Ndopakazorekhodwa album yainzi chakanaka ina nesomwe yekunzi Gede mwana inonzi Madiro. Ndopakabva zita rangu ipapo. Ndopatakatanga kuendera mberi neNgwenya Brothers kubva 93 kusvika 2006. Ndopandakazomirawo. Ndabva ipapo ndamira kudaro ndakazoti injuga dzanga dzarema sezvo ndakati pamuchereki handisesekedzo nerimwe side. Ndatanga kambani kangu kanonzi Gede Generic. Saka izvozvo ndokandiri kuprocessa nako kandiri kugadzira kubva 2006 up now. Yaisvika nguva yekuti imvenge vanhu vazhinji vaimhanya kuti nhatoda kuona mukomana uya muduku uya vounganira naTV maybe vari 20. Kazhinji kana kufamba kwacho kwaitonetsa kuti ndaifamba sei. Nongwa kana kubuda mumba ndaigona kufamba ndine group. Inyaya yechaunga chaingondifarira. Kana kuti ndikapinda mushop ndaigona kunzi mukoma chimbobudai tinobirwa muno mushop. Inyaya yevanhu venyu vakawandisa. Aiwa, saka zvemazviro kwazvo muri a living legend zvechokwadi. Saka panapa patiri panapa kuwadzana 5 zvamuri kuti makatanga 2006. Vanhu vari kukugamuchirai oro vanhu vakakugamuchirai sei? Uyezve titsanangurewo nenyaya yemusic industry yedu kuti tikuzviziva kuti vamatsito vakashayika, asi kune mwana wacho, kune hama dzacho muri kufungewo nazvo maererano neband renyu reNgwenya Brothers. Kufa kwemuJoni Kambaivhari, shungu yangu ndeyekuti toda kuti tisimudzire bhende redu risave rinodiona pasi. Saka pari zvino ndiri kuedza kuti ndipushe mwana asimukewo tinde palevel yakanga ina baba, yatanga tina baba. Sezvo ndinoziva mafambiro ataita nababa wake tichifamba tichidai. Izvo zvatanga tichienda kunana Mozambique nekupikeso vakawanda. Baba vacho kazhinji vaiwadza kundibvunza kuti ndarapa toita sei. Ndowadza kuti ngatide mwangu ngatidai zvinhu zvedu zvobva zvakudira. Saka like nezuro ndaitova naye panapa. Timuti ngatiitei program irayi because iwe uri kuti wakabika une maaudition awakaita. Saka iwe uri kuti unoda kuita video. Saka ngatichiita video yacho zvazviri yazvo tidzokere palevel yeNgwenya Brothers. Okay, saka video iri riri kubuda zvarini? Izvo zvasati aliita but totanga next week kuita. Alright, saka song yacho yatopo. Song yatopo but handisati ndakuziva kuti handingatoziva. Aiwa, tinofara kunzwa nhoroondo
yakaita sei iyoyo. Mungatsananguro here kana mungazivise here kuti ruzhinji rwezimbabwe inzwisiso industry yemusic yemadhirama uyezve nezvamuri kuita pari zvino kuti zviri kufamba sei? Kana iri industry yemusic chaisingadai kudzvanyira, inoda kubatana sevana vakaberekwa pamwe chete, nekuti kana muri band muchinzi Ngwenya Brothers muri vana vemunhu umwe chete. Saka zvidoko izvozvo putsanai muenderera mberi neband. Tozoendazve pakuti kana tichiona nezeband tisatarisire kuti ndidhenza kana kuti ndianonzi, malevhel enyu ese akangoenzana, nekuti zvamuri kuita as Ngwenya Brothers hazvakusiyana. Alright, mashoko enyu ekupedzisira amungade kuudza nekukurudzira vamwe vari kuita zvemusic vachangotanga kupinda muband, vachangotanga kuita zvekuimba, vachangotanga kuita zvekuacta, ndeapi mashoko amungade kuvazivisa imi sababa? Chandinokumbira pane vari kutanga, musazviite umbimbindoka, kana kutiwo kana wasumuka nguvayo wakutozvipa nyembe, zvidzikisire pasi uve munhu akanyorora. For example, like madzibaba nanhasi, madzibaba Nicholas Zakariya nanhasi munhu akanyorora zvisingaiti, munhu watinoti ndiri sekuru vatinokudza zvisingaiti, nekuti ukasvika pari munhu ari simple ukamukudza andaramo zvino atitokudzidzisa zvino. Iko zvino vana vari kuuya iko zvino vari kuwanza atinotiwo madrugs, vamadrugs vana vakuwa, kana kuti akwanise kuita chimwe chinhu asina kuita drug haakwanisi. End of the result vari kuponda vana, vari kuponda vabereki, vari kutora maproperty evabereki vachitengesa, nenyaya yekuti zvenge zvagara paari zvaita zvenge zvaaputa zviya ndozvomukanganisa. Alright, ndaona vakomana vari pano vari kuratidza kuti mune vamunoshanda navo chokwadi ndeve vechidiki. Ndezvipi zvamuri kubatsirawo nazvo mucommunity muno yeKwadzana 5 maringe nebasa renyu iri? Panyaya yandiri kuita panapa ndiri kutora vana vadiki ndichidzidzisa kuitira kuti vasava vanomira mumarodhi vachiita magurupu ekuita pamagurupu avanenge vachidziya mushana ndopavanofurirana kuti vakuite madhiragi. Saka ini ndikavatora kunoko havana nguva yekunomira murodhi, ende handina nguva yandinovapa. Ndinotanga navo kubva Sunday to Sunday, hapana anoenda kuofu. Munhu anoenda kuofu anoenda nowacha hembe dzake pavhiki kamwe chete. Inyaya yekuti ndoda kuramba ndiine puresha naye, asave nepfungwa dzekuputa madhiragi, upenyu hwake huenderere mberi. Aiwa, mhuri yeZimbabwe muri kuzvinzwira tichikurukura. Manga muchizviziva here kuti ndivo mukoma vaMathias Mhere iva vandakagara navo? Tinokutendai nekuramba muchikurukura nesu. Rambai makatarisa muchiongorora patinenge tiri, muchinzwawo nyaya dzatinenge tinadzo. Nhasi tinoti aiwa, muswere zvakanaka. Much love to you.